aiwa tichida kugamuchirai zvakare pano pachirongwa hard talk with Uncle Saint, nhasi patiri kukurukura nemunhu waMwari Bishop Kev. Bishop mbunzo maunzo. Ndizozvo. Chii chaicho chine chiitika? Titsanangurire, ndoda kuti munatsotsanangurira munhu waMwari. Chinoitika ndechekuti church muviri waKristu, muviri une mitezo kana kuti mabody organs akawanda. Mitezo iyoyo hakuna mutezo uri nani kupfuura umwe. Ndava mutezo wega wega une basa warinoita, ende basa warinoita iro rakatokosha kupfuura basa rinogona kuitwa nemumwe mutezo. Saka tiri kuti isusu hakuna mufundisi anogona kunzi ari nani kudarika umwe. Hakuna a man of God who is better than another man of God. Ndosaka makanzwa Galatians chapter 6 verse 3 ichiti, verse 2 ichiti, pakati penyu apa kana paine munhu anofunga kuti ari nani kana kuti chinhu, anozvinyengedza nekuti haasi chinhu. Kureva kuti takadai zvatakaita izvi, imimi muri nani, inini ndiri nani. Pamusingagone ndo pandinogona, pandisingagoni ndo pamunogona. Saka chaitika kuti chechi ibvaruke indava yekuti munhu akanzi ane vanhu 50,000, vanhu vakufunga kuti ndiye ega kana kuti awana coverage. I want to give you a good example. Awana coverage yekuzivikanwa, apiwa nyasha idzodzo, then akufunga kuti ndini ndega ndinofanira kunziko. Inova era yauri ya chechi. Saka muri kureva here mimi kuti zvoni avo vanofunga kuti ivo ndo vane calling yakasimba kudarika yevamwe kutorashika kwavari kutoiteka? That's a very good question. Ipapo ndoda kuti munatsopajekesa, because kutaura kuno tine vamwe vatinoziva muno muZimbabwe vane makereke akatokura. Alright, for a good example, ana Prophet Makandiyo, tinawo ana Magaya, tine vakasiyana vane chaunga chinotozikanwa kuti vane chaunga, ana baba Ezekiel Guti. So tiri kuti zvoni muri kutiwo kudii navo avava? Havasere vanofunga kuti zvoni vane calling yakasimba kudarikawo pamwe yenyu mimi muchiri kusimudzwa naMwari? All right, that's a very good question. Kuunganidza vanhu nekuunganirwa navanhu vakawanda hakuna zvakunonyanya kubatsira mumambo waMwari tiri pano panyika, nekuti chatinotarisa chaunganidza vanhu chaita kuti muunganirwe chi. Alright. Mapabataka. Chaita kuti muunganirwe chi. Imimi mune sangano renyu rine vanhu vakawanda, but mukangowira mapindwa imimi nepfungwa, mapiwa grace, but mopindwa nepfungwa yekuti kuunganidza vanhu kwandaita uko zvikureva kuti ndini ndega, vatorasika. Kurasika, Uncle Saint, knows deception. It's 99% of the truth and 1% lies. Okay. Saka kureva kuti tinogona kutaura chokwadi panapa 99% chogogona kuonekwa navanhu kuti izvi chokwadi, but 1% yemanyepo ndo inonzi deception. Tikazvibatanidza yato deception. Saka munhu waMwari akangoira apindwa nepfungwa dzekuti 1, ndinoparidza kupfuura Nyamukanga, kana kuti ndinoziva magwaro kupfuura Chiwenga, it's a good example, kana kuti ndinounganidza vanhu kupfuura Makandiwa. Wangori wapindwa nepfungwa iyoyo, you become a false teacher or a false apostle. Alright. Tiri papo munhu waMwari, imimi munavo vamunotoziya according to the word of God. Okay. Vamunoti ava havasi kufamba according to the word of God. Okay. Toda kuti tipe yambiro kune mhuri yeZimbabwe. Okay. Vanhu vakawanda vanozochema vachiti kwakati ndakazonoitwa zvakati, kumufundisi akandidyira mari dzangu, mufundisi akazodai akadai. Mungada kupa yambiro here makereke amunoti awa makereke handinzwanani nawo? All right. Actually, ndisandasvika pamakereke. All right. Ndokutanga ndaudza vateereri kuti uzive church, because tine mhando mbiri dzevhangeri. Okay. Tine vhangeri repanyama, toita vhangeri remweya. Tine vhangeri repanyika, toita vhangeri rekudenga. Saka church yaunopinda
unofana kuziva kuti wapindirei uye muri kuparidzwa vhangeri repanyama here kana kuti rekudenga. Repanyama ndo rinoita kuti tive so materialistic, nderepanyama. Repanyama ndo rinotipfekedza maristband, nderepanyama. Repanyama ndo rinoita kuti tifambe nezvigubhu zvema-anointing oil, nderepanyama. Repanyama ndo rekuti tinonzwa mufundisi kupfuura mweya mutsvene. Tinogona kukota zvakanyorwa mubhuku rapapa kupfuura zvakanyorwa mubhaibheri, ivhangeri repanyama. Saka wangoera wapinda mukereke yakadaro zvakuti makaunganira nyama, hamuna kuunganira mweya. Vapei ma-examples. Munozwa zvakanakira example ndezvekuti ende ndofunga makereke mazuva ano akawanda vanobroadcasta ma-services avo. Imi munotovaona vamwe vachona. Pamwe pacho munotoona. Ndevapi vamunonatsokuti zvoni ava vanenge vakatsaudzira kubva pashoko raMwari? All right, that's a very good question. Ndira kutaura pamusoro Prophet T. Freddy. All right. Yes. Ivhangeri renyama, ichechi yenyama. All right. Kureuta hai story church. Because kuna chinonzi church yenyama. It's either it's a church or just a society. Matopedza ipapo. Aiwa ndimi muri kudaro. All right. Ndimi muri kudaro. It's okay. Saka tikuti isusu inonzi chichechi yaFred, inonzi goodness and mercy, whatever. Ichechi yenyama. Okay. Kwamagaya hakuna chaMwari, hakuna cheumambo chiri kwamagaya. All right. Ku-PhD hakuna chaMwari, hakuna cheumambo hweKristu chatinogona kutaura kwamagaya. Iye vanhu tobuda vachitaura kuti this is not a church, this is a ministry. Musiyano uri papi ministry nechurch? Okay, that's a very good question. Muviri is the church. Okay. A ministry ruoko. Okay. Amapanzwisa. All right. A church is the body of Christ. The ministry ya wamtezo. Saka dzimwe mama ministries itsiye, mama ministries inzeve, mama ministries makumbo. But zvese chivaka muviri wa Kristu. But within that ministry mune nyama. But tiri kumachechi awa tiri kuona vanhu vari kuendako vamwe vachinoponesewa. So toti kuponeswa uku simba racho riri kubva papi? Nekuti kana shoko raMwari richitaura kuti zvoni kwasara mufananidzo asi vakarasa simba. So tiri kuona kavamwe vanotoenda vachitopa matestimonies ekuti ndakaenda kumaholy grounds ndikanochiitirwa zvakati napapa zvikafamba. So imimi munozvisapota sei kuti havasi vanhu vaMwari? Angosendi nyaya matanga ikai. Ayo toda kuti inatsojeka kutaura from experience. Whatever I'm saying here, I'm not saying because I heard or I've seen it, but ndutaura muzivi wenzira yeparuvari ndiye akamboifamba kana kuti ndiye mufambi wayo. So whatever I'm saying here, ndutaura from experience. Kuti munogona kufunga kuti isimba raMwari but risiri simba raMwari. Kune anonzi magimmicks, zvinhu zvatinotoronga kuti ngatiite kuti zvikweve vanhu. Kune mamiracles atinotoziva kuti tiri kutonyepa staging, tiri kutostager. Say tiri kustager because our emphasis is on people, also on numbers. We are dealing with the numbers. We're dealing with this calculation. It's a calculated business. So I'm dealing with the numbers. I need numbers. Vanhu vakauya 20,000 vakauya kuchechi kwangu, munhu wega wega akabvisa dollar, it means I've got $20,000 by end of a service. Saka tikuti isusu mama miracles atirambe kuti Mwari vanoita minana, atirambe kuti Mwari unoporesa vanorwara, kuti muniteerere, atirambe kuti Mwari unomutsa vakafa. Ndada kuudza angoseti in this season power raMwari ishoma. Alright, sakureva kuti vazhinji vari kushandisa rimwe simba risiri raMwari. Exactly. I'll give you a good example. Okay. Why would I go to Nigeria or to Ghana? Why would I go to? Because our God is a universal God. Meaning, as we are speaking right now in this studio, He's here. So why would I go to Nigeria to look for a father, a spiritual father? Why would I go to Ghana to look for a spiritual father? Yet the same God watch ari kugana ari kunamatwa naBoateng ari kundiwa nana angel achindwa na Pastor Chris is the same God who is here in Zimbabwe. So you see kuti beyond that kune zvimwe zvatisingazive zvinozoitwa vanhu vasvika kuGhana, zvinozoitwa nemunhu asvika kuNigeria.
saka isusu hatizive because imimi angosema you want a miracle, you are desperate for marriage, you are desperate for your business to go forward. You understand? By the end of the day you come to me. Ndofunga muri ngozvinzwira tiri panapa pa Talk with Uncle Saint. Kwanza havasi vaMwari havana chamwari chavari kuita. Ameno imi munozviona sei muchitarisawo imimi muri kwamuri ikoko nezvekutaurwa naBishop Kev. Aiwa, handei timbononwira mukuru.